Mundikani wangu ndine nyaya yandauya kwauri nayo nguva dzino inofanira kudzikinura mabasa ako, inofanira kudzikinura pauri ipapo, inofanira kudzikinura mune zvinhu zvaunoita. Jesu achatonga. Nyika dzose dzepasi umambo wake hukuru huchakurana mbedzese. Reka ndikubvunze mudikani panguva dzino, ungadaro uri mubhazi uri kumbofambireiko mubhazi? Chinangwa chemubhazi maobhadharira mari, ukafamba kuenda kunobhadharwa ikoko uri kumbofambirei? Zvakanaka here zvauri kufambira? Ungadaro uri mutiraki chaimo, iwe mutyairi wayo, wawinaye pasaidhi, ukama hwako naye ndehwoupiko? Nditsanangurirewo hama yangu, ukama hwako naye hwakambomira sei? Tsanangura. Ungadaro uri kufamba nyangwe netsoka chaidzo, tsoka idzodzo ndudzi zvauri kufambira zvitsvene here? Tsanangura. Jesu achatonga. Vanhu vese vendudzi dzepano pasi vanotongwa naye Jesu. Ndiripo kudzikinura mudikani wangu. Dzikinurwa kuburitsa nemharidzo iyi, dzikinurwa kuburitsa neyambiro iyi. Mudikani wangu, zvauri kufambira zviri kukudza here zita raJesu? Zviri kukudza here wekumusoro kudenga? Iwe teraunzo mudikani wangu, unodzikinurika munguva dzino, unodzikinurika izvozvi. Pauri ipapo unodzikinurika. Une masituations awinawo, wakasungwa, uri kurwara, waneta, zvese izvozvo unosunungurwa mujoko raSatani. Mwari vanewe pazuva ranhasi. Ingoteerera chete unzwe mashoko aMwari ari kuti, uyai imi vaneta mose, ndinokupai zororo. Zvisikwa zvese zvepasi zvitundidze mambo wedu, ngirosi shoko raMwari. Kunyange zvazvo uine mari zhinji, iwe uchitadzira Mwari uchiita zvakaipa, uri murombo pamweya. Mukange mane shoko raMwari pamuri, mararama nekusingaperi. Mukaziva Jesu, maane upenyu.
dzokai pamabasa enyu amuri kuita. Pane zvese zvaunga uchibata mudikani, une mukana wokuti udzoke, une mukana wokuti uchiregera, une mukana wokuti zvese zvaunga inazvo izvozvo zvipere. Ndoda kunamata newe nguva dzino, ndoda kunamata newe nguva dzino. Mwari vekumusoro kudenga vakunzwire tsitsi, Mwari vari kumusoro kudenga vakurangarire, Mwari vekumusoro kudenga vakugashire zvakare. Ndinonamata newe.